Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatikuita zvekare pano paHadzirare 263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri munyowani, make sure to subscribe tena on that notification bell. Muri yeZimbabwe nenyaya yandakakubatsirai nyaya yemurume uyo akapfuura mukadzi wake nekuda kwezvikonzero zvichataurika muvhidhiyo iyi. Asi toda tionesane hama dzemukadzi dziri kuti dzikuda $20,000 kuti mwana wavo vakwanise kumuviga. Kana pasina izvozvo imimi chiverengerai makosti enyu amuchatipa. Murume uyu apfuura mukadzi wake, iye akabva azvipfuurawo. Muri yeZimbabwe tikuti say no to violence. Ngatizamei kutaurirani pese patinogona napo tonzwisisana pasina mhirizhonga mukati, kunyanya vari mumarriage even pamabasa. Ngatinzwe zvisere. Naifosa mwana waPortia kumuita mukadzi. Panonzi pakawanikwa mamessages mufoni. Mai vabvunza akataura chokwadi kuti mameseji ndaababa, anyora tsamba yacho yakaverengwa ikaonekwa zvinova ndizvo. Saka vakuenda kupolisi, akati ngatimbotangai kwamukoma, ndokwa akazomupfuura kwemukoma wake. Tikataura nevekwadombo kuti zvapaine mhuri tiri kuda kuti mutipe box raPortia. Saka vekwadombo dzvuku vari kukundika kutenga box, vari kuramba, handingati vari kukundika, vari kuramba nekuti vari kutipa ivo figa yavainayo kuti isusu tine 1000, ndo pane transport, ndo pane coffee, ndo pane chikafu. Baba, mungatitsanangurawo kuti muri chii chaPortia dzanwa here? Ini ndiri sekuru vake, mwana wehanzvadzi yangu, ndirogotwe rehanzvadzi yangu. Ko mungatitsanangurawo here kuti muchidimbu kuti Portia akazosvika pakupfurwa nemurume wake mushure mekunge zvaita sei nemurume wake? Chii chatomboitika muchidimbu? Kutaura kunoitwa netsamba yakasiya anyora achiti ini ndakuuraya mukadzi nepamusaka pekuti ari kundipomera mhosva yekuti ndiri kudanana nemwana wake anova mwana wandakachengeta. Muri kuti dombo dzvuku uyu aidanana nemwana wani? Aifosa mwana waPortia kumuita mukadzi. Mwana waPortia naiye dombo dzvuku here kana kuti mwana waPortia nemumwe murume asati amboroorwa nadombo dzvuku? Mwana waPortia anova wake asiri wadombo dzvuku, but aimuchengeta ndiye dombo dzvuku. Saka mwana uyu makambotaura naye here achikuratidzai evidence inoratidza kuti aidanana kana kuti aifoswa naiye dombo dzvuku wacho? Panonzi pakawanikwa mamessages mufoni. Mai vabvunza akataura chokwadi kuti mameseji ndaababa, ndo vari kundimanikidza kuita mukadzi wavo. Saka pane evidence inoratidza kuti iye mwana wachona waPortia vakamborara vese here kana kuti angori mamessages chete avaitaura vese pamafoni? Chinozotiratidza kuti ndizvozvo inyaya yekuti murume abvunzwa, nyaya inoratidza kuti chokwadi nekuti isusu takatozodedzwa zvichinzi anyora tsamba yacho yakaverengwa ikaonekwa zvinova ndizvo. Saka vakuenda kupolisi, akati ngatimbotangai kwamukoma, ndokwa akazomupfuura kwemukoma wake. Imimi sasekuru muchinzwa kuti muzukuru wenyu akapfurwa nemurume wake, makazvitambira sei sasekuru? Pekutanga handina kukwanisa kuti ndizvibvume kuti shuwa Portia ashaya, but ndazouya kuno, ini ndinogara kushamba, ndazouya kuno ndopandakazobhilivha ndaona vanhu vakaungana ende pamusha pasisi wangu, ndichiona vanhu vakaungana vachitotaura zveshuwa Portia ashaya, nekuzoonawo tsamba dzaakanga asiya anyora murume, nekuti aitaura kuti tichafa tese nemukadzi. Saka iye haana kuzokwanisa kuti afe, but akazvipfuurawo futi. Tiri kunzwa kuti iye dombo dzvuku paakazvipfuura, paari kubvunzwa kunzi akapfuura Portia ndiani, ari kutsanangura achiti takapfuurwa nematsotsi. Ipapo munopaona sei? Ini handingati matsotsi, uko ndokunyepa chaiko. Mbavha zvainoita inotaura iyo ichiti ndiri kunzi ndakaba, asi chinhu chaanenge akaba anenge ainacho mumaoko. Murume uyu ndizvozvo chaizvo, nekuti tsamba yakanyorwa here nematsotsi, yakaverengwa, yaakasiya anyora. Ko imimi sehama yaPortia dzanwa,
matanho amakatora semhuri ndeapi? Mhuri yeZimbabwe ida kuziva kuti iye Portia akafa musi wa16 August nanhasi asati avigwa. Chiri kutadzisa kuti iye Portia wachona asavigwe chingave chii? Vekwadombo vakauya vachiti toda kuti tibatirane rufu pamwe chete. Isu hatina menge takaomesa nekuti tine mhuri nevekwadombo. Mwana wedu ane mhuri nevekwadombo. Saka vekwadzanwa neni sekuru vacho takagara pasi tikataura nevekwadombo kuti zvapaine mhuri tiri kuda kuti mutipe box raPortia, motenga dombo raPortia, moti provider bhazi richatakura vanhu kubva kwaChiota kumusha kwaChiota kumusha kwaPortia kuenda kwaMurewa kunova ndiko kwaDombo Dzvuku nekutidzora kwakare. Uyezve tinoda futi macost idzi imari dzekuti tinokwanisa kuzodzokera. Vamwe takabva kuZambia, vamwe vakabva South Africa. Saka macost hatingati azobviswa nemhuri yekwadzanwa nekuti urwu harusi rufu rwekuda but rufu rwakakonzereswa. Tiri kunzwa kuti iye Portia wachona ari kumochari kwaari ikoko ari kufuta. Mungatitsanangurawo kuti tinombonzwa nevamwe kuti ukaona munhu achifuta pamwe inenge iri hasha, pamwe anenge akagumbuka. Mungatitsanangurawo here kuti ichokwadi here kuti iye Portia wachona akafuta mumochari? Kunzwa tinonzwa but isusu hatisati tazviona. Ko iye Dombo Dzvuku wachona akabuda here muhospital? Because tiri kuziva kuti mupenyu paakazvipfuura pachona akararama. Hongu tiri kunzwa kuti iye Dombo akuremind. Ko sekuru vaPortia toda kuziva kuti tinoziva kuti munhu akaurayiwa panoitika ngozi, pane muripo unoitwa. Makambotaurawo here nevanhu vekwaDombo Dzvuku vachona maererano nekuripwa kwenyaya iyi? Pachivanhu chedu tinoti munhu haripwe ari mumochari, munhu anorwa ega kana avigwa. Isu taida kuti tibatane nevekwaDombo sechikumbiro chavanga vaita kuti tivige Portia azorore zvakanaka. Zvekuripa zvozoonekwa pakugoyewa kwenhumbi dzaPortia. Tiri kukuonai kuti muri kuno kuZRP polisi yekuMbare. Mungatitsanangurawo here kuti mavingei pano papolisi uye tiri kunzwa kuti mambofamba mauya nehama dzaDombo Dzvuku. Mungatiudzawo kuti nyaya yenyu yamavinga panapa ndiyei? Ndeyekuedza, mapurisa ari kuedza kuti Portia Dombo ave anovigwa nenguva. Uyezve vari kuda kuziva kuti chakonzeresa kuti Portia anonoke kuvigwa chii. Saka vekwaDombo Dzvuku vari kukundika kutenga box. Vari kuramba, handingati vari kukundika, vari kuramba nekuti vari kutipa ivo figa yavainayo kuti isusu tine 1000, ndo pane transport, ndo pane coffee, ndo pane chikafu, ndo pane dombo. Handizive kuti kana ivo vamaka zvinhu zvavari kuda kutenga, isu kwatinogara nekunogara vazukuru vangu, mumwe anogara kuDurban, tine vana vanogara kuZambia, tinana amai vari kuBotswana. Handizive kuti vanenge vekwadzana ndo vanenge vakuzodzorera. Tiri kuvati tiri kuda macost atiri kuda akasvikawo kana pa20,000. Kana vatadza ngave mari inozooneka kuti iyi iri nani pane 1,000. Imimi sehama dzaPortia vekwaDombo Dzvuku vataura kuti vane 1,000 ndo pane zvese. Imimi muri kutasira mari yakaita sei kuti igokwanisa kuviga muzukuru wenyu? Isu tiri kuda ivo vavige Portia, vatenge zvinhu zviri kudiwa nevekwadzanwa. Sasekuru inini pfungwa yevakuwasha vangu nevazukuru vangu vekwadzanwa ndinoti zviri nani Portia agare kana 2 months kana 2 years kusvika ivo vaviga. Vekwadzanwa havana kuuraya munhu, vekwaDombo ndo vakauraya. Akauraya ndiye anoziva mavigiro achaita. Saka isu tanga tavarerutsira kuti ngavatsvage macost tiwane kuviga Portia towana kudzokera. Izvi zvemiripo zvinozoitwa mwana avigwa.
Saka imimi mukutarisira kuti vanhu vekwadombo vanokwanisa kuwana mari here, plus mukutarisira kuti munokwanisa kumuviga rini? Inini handinazwa nekuti handisiri ndakauraya Portia. Ivo varidzi vakauraya Portia ndo vanoziva zuva ravachaviga Portia. Isu takangomirira anza kubva kwavari. Sasekuru vaPortia, mune mazwi here amungataure kune ivo vekwadombo dzvuku vachona uye kumhuri yeZimbabwe kune vaya vane varume wavo vanoita umhondi hwakadai, so mune zvekutaurawo here apa? Ndinoti ichi chinofanira kuita dzidziso kune mhuri yekwadombo. Tikalusena Baudi ngoro haifambi. Ndiri kuti kune vekwadzanwa vazukuru vangu nevakuasha, rambai makabopa. Baudi ngaribopwe risa lusene. Ini ndiripo mudhuze menyu, handisi kuzoregerera zvakadaro. Ko baba, mukaona kuti vanhu vachona vekwadombo dzvuku varegedza kubudisa zvinhu zvamawirirana navo kuti muvabuditse pamakosti, vakaregedza kuzvibuditsa, zvinhu izvozvo hazvizoafekte vana vavo here vavakaita naiye dombo dzvuku wacho? Handiti zvinonzi adenha mangwiro otoita se otokunya. Ndokutokunya kwavanenge vachida kutoita, nekuti isi toda kuedza kurerutsa kuitira kuti pane vana dombo dzvuku naPortia vangava nevana vatatu, Gamuchirai, Marlon naKB. Saka imimi kuona kwenyu kamwana kari ECDA kachaziya here kuti amai vangu vakanga vakadai kana apedza chikoro? Zvinosiririsa. Aiwa, tinotenda.